da bayando robo sakatala bahande lebo da wakanaka mwari wedu gavongwe pangwene mangwana nano taungana mgote kwa rino kurubidza zita ra Jehova. Hakuna umwe wataunganira kwa zita ra Jesu. Tiri pano nekuda kwa iye wamasimba wose. Ngavongwe mangwana neano ngakudzwe mchinda werugare. Namata pauri papo reteperanda da mayanda rabasaya. Leka barete telebe yanda rabakaria tatamando. Lika bayenda ria ututukumanda rabosaria tatamaya. Ika mandele bekeria tatamayando robokosa. Ripe kandenda ria tamando. Rikayanda shikamaya. Riketeda mayanda rabasaria tatakandia tamando. Lika mayenda ria ututukumande rina nariata. Rekete rianda rabosaria tamando. Wakanaga Jesu ina manderiata. Mazita Krisitu, Mazita Babawe. Jesus' name. Ishendinzwe dokufara dinzwe indinzwe yetitita kobaba isheta Lopa Avanuvo Anzingazi uye Ishengazi uye Gazi uye wakani Gazi uye Jesu Ishengazi gazi uye Gazi angazi uye Shinore karega kudisi Baba kana kana Ishendino ipa Aiwa si uya yo mwari we kudenga Tarira si uya si uya o Jesu Shekana kana uchindi sebe aiwandi chau yako ni chau yako aitindi cha ishendi cha Sino mwea Muchene wama Shantire gawo Ishingandi wonenga Diribo Aiwata urazako Mariwedwe Baba Taura Jesu
Ishe kungalebo Iana la la bayana de Rite de rie Ila bayana rabo rie de rie Oh rie naria nararie taladaya de Kalina nanina yane Ritetetele bayanda rabo Zarika mayanda rabo Satakata Ishandende bekadi anda Dadabo Zariatata Yenende Rienda rabiando robo Sakate yantenana Ila bayande Kaladie Tatamando robo Mazita babawedu Kolambayando robo Saria tamande Rina mayando robo Korieta tamayando robosa Elianda rika manda ritete nina rinana mayanda rikata mayanda niya maututu mayanda ritaya Yena kaya derete manda rabasa rikate naliata Iande rika mayanda rika mauto inarita ya kata ya ye ya ni ya bayanda rabasa rieta maya ya lande rabosa katiata Simukai senyumari Shumbaya chuta chesokane Simukai chesokane Timeutiziro wangu kane baba Simukai chesokane Shumbaya chuta Vavengi vangu mari Vangu vaparare Simukaye Yenyu mariwe Shumba Simukaye mariwe Jesu ndime utiziro wangu Utiziro wangu Jesu Simuka izenyu mariwe Come on Tarantatakade Ikayana Simuka mariwe Simuka izenyu Simukai Simukai Jesu Tarilai mariwe Avengi wangu wavo Jesu Avengi
ngaronge nano dzako Jesu uyu amutenderi ndichezemuke ratete simukai simukai Mwari we shumba yerudzi rwa Judha ngasimuke ngasimuke vavengi vangu vavo muri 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 ayadariteteremosa ngaronge nano dzako iwe ayaya amutenderi kuti ndichezemuke amutenderi Jesu ngasimuke Mwari oyaratamayandarabosa iparededebeyandarabosa yatekate inandarabayandarabosa ikate idandaraatiatatanabayandaraakatia yeretetetelebeyandarabasaryatata yerendedediandarabosa kiatamando Jesu simukai simukai Jehova shumba yerudzi rwa Judha shumba yerudzi rwa Judha yatatata kadededediata shambenda diandarabasa katiata erianda rikata yade avenge vangu Mwari ayandarabayanderebosa riatatandadiata unoronga nano dzangu Jesu unoronga nano dzangu Baba. The King of Kings, the Lord of Lords. Mangwana nanu Baba sangana ni wana wenyu. Tauya Baba, tauya patendo kusangana. Lord Jesus. Utareju gari kuzwe. Kaya temandora Iriye basa. sengayo kumuli. Ina ritetete kinama yosande. Namata mdigari namata. Shakimanda retekina tanata sokate. Iparende dinanda rabo sakata. Yeteteki shaparesa. Rakati katete. Yeraba sokatina tatata. Ay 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 Jesus. Oh, yeah, Jesus. Hallelujah. Glory be to the King of Kings. Glory be to the Lord of Lords. Glory be to Jehovah. Glory be to Jehovah. Takamira kudaro tikatukumbire mai vedu mai mfundisi mapranga vangosvika pavanganamata pamberi pamwe chibvumirana navo toda kukumbira kuti vangonamata vachiisa vatungamiri vekereke yedu mumaoko maJehovha vachibva vavhura munyengetero wedu. Tinokunamatai Baba wedu, Baba vaishe wedu Jesu Kristu, mudzikinuri nemununuri wedu. Kana ari mangwanani ano Baba tauya, tiri kutenderana sekereke mangwanani ano, kuti mimi ndimi Jesu, musununguri wezvivi zvedu, mudzikinuri wedu mangwanani ano. Takakugamuchirai
ndinokudai zviro kwazvo. Kana ari mangwanani ano, utungamiriri wepanzvimbo ino, vakuru vedu panzvimbo ino, kereke yedu nekukura kwayo, ndimi Jehovha, mutungamiriri wayo, ndimi musoro wekereke. Baba, fambai navo, vatungamirirei Baba, varwirei Baba, vagonesei Baba, makaisa basa pamafudzi avo, mazvita Baba wedu. Hatina kuunganira pasina zuva ranhasi. Munazvo Baba zvekutaura nesu, munaro shoko rakafanira ini zuva ranhasi, munero shoko rakafanira mumwe nemumwe zuva ranhasi. Fambai pakati pedu, mazvita Baba wedu. Tadzorera kukudzwa kwamuri nekuti ndimi Mwari, muzita raBaba, reMwanakomana neramweya mutsvene. Amen and amen. Ngatitendei Mwari, ngatigarei pasi titore nzvimbo zedu. Haleluya, haleluya. Mwari vakanaka. Thank you, praise and worship. Tinotenda nokutungamira kurumbidza kwataita. Ngativaombere maoko. Haleluya, haleluya. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, and our dear visitors, welcome to the house of the Lord. This is the day that the Lord has made. This is going to be a joyful day. Why? Because the Lord has declared so. The word of God says that rejoice. Again I say rejoice. Hallelujah. Mwari vakanaka. Ndinoziva kuti kana makafananawo neni, wauya uchitarisira. Hallelujah. You have come with an expecting heart. Hallelujah. Pamwe wauya uchitarisira breakthrough. Pamwe wauya uchitarisira kuporeswa. Pamwe wauya uchitarisira basa. Hallelujah. Zvakawanda zvototsvaka pana Mwari. Hallelujah. But the good news is that the Lord is here. Hallelujah. Your breakthrough has already been crafted. Hallelujah. Your healing has already been sealed. Yakaripwa kare mhosva iyi pamuchinjikwa mufunge. Ropa raJesu parakairera paya, rakairedza zvigwere zvese. Hallelujah. Saka there is nothing that will stop you from getting healed tomorrow morning. Hallelujah. Hapana chokutambidza kuti ugamuchire kubva kuna Mwari mangwanani ano. Kana uchitsvaka basa, your job has already been sealed. Hallelujah. Mwari wedu anoita munana. Hallelujah. He is a miracle worker. Saka Mwari wakatinakira mangwanani ano. Hallelujah. Tokugamuchirai mese vana baba nana mai, maita zvakanaka. Mauya kuimba yaJehovha. Hallelujah. This is the place to be. This is the place to be. Hakuna kumwe. There is no other place that you could have been which is better than this place this morning. Hallelujah. Saka totenda Mwari, ngatibozviomberai maoko nokuita zvakanaka. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Baba rumbana mangwanani ano. Hallelujah. Our pastor is in the house. The president is in the house. Hallelujah. Aiwa ngatigamuchirai Baba. Ngatigamuchirai Baba. Atikuona mai. Glory be to the King of Kings. Atikuona mai, but aona Baba, aona mai. Hallelujah. Mai vari busy. Hallelujah. Totenda Mwari. Vari kuchiri office. Totenda Mwari. Hallelujah. Deputy chair vedu na mai vari pakati pedu. Baba mani togamuchirai. Totenda Mwari. Tinotenda Mwari. The pastoral team. Baba Gwatizo, Baba Mapranga, nevese vamwe ndikakwanisa kutaura maziva akarai pakati pedu. Hallelujah. Ngatiomberei vazodziwa vaJehovha vari pakati pedu. Hallelujah. Hallelujah. Totenda Mwari, my deacons, my elders, my fellow colleagues, totenda Mwari. Our labor will not be in vain. Hallelujah. Our labor will not be in vain. Our labor will never be in vain. So tiri kushingairira tinochibata chete. Hallelujah. We'll get it. Hallelujah. Tinopinda chete denga. Totazane. Ndozvatakavimbiswa kana Mwari. Kuti tikafamba zvakanaka, tikabatira Mwari nemoyo wese, tinoripinda chete. Hallelujah. Kana hakuna zvakadaro. Our labor will not be in vain. Hallelujah. Totenda Mwari masiku mangwanani ano. Vari kuvatungamiri vedu, mbuya chisiri munhu, mbuya murimirwa, varipo here? Tinokaona mbuya nyika,
varipo here mbuya nyika vakabata zvakanaka vatungamiriri vedu mufunge. They worked hard, they paved a way for us. Vakashanda nguva yavo, vakashanda zvakanaka. Toda kutenda Mwari naivo, tivarumbidza kuti Mwari vakavagonesa. Haleluya. Hazvishamisi mbuya chisiri munhu, hazvishamisi mazosvika kudenga ka. Monzwa mumwe anenge apindawo achiti dero vasiri mbuya chisiri munhu, I would not have made it. Haleluya. Saka tinotenda Mwari zvamakaita basa guru ramakatiitira rakatinakira. Haleluya. Mangwana nano ansuda kuramba tipfuura mberi togamuchira Sunday school, togamuchira veyouth, vana baba namai will welcome you to the house of the Lord. Hallelujah. Totenda Mwari nemi. We thank God for you. Hallelujah. Varipo here vaenzi vayo kokutanga angoti I will not be left behind. Vauya kuzova nesu mangwana nano. Varipo here? Just raise your hand if you're here. Yes. Ngatiobere maoko tinavo vaenzi pakati pedu. Zvasingaiti kuti tichamenzi. Hallelujah. Tikukumbira mungosimuka mbichana. Just quickly. Mungosimuka vaenzi vedu tikugamuchirei nemuto wakasarudzika, the faith a life way. Hallelujah. Ngativaombere maoko. Maita zvakanaka. Hama dzangu maita zvakanaka. Ndotenda igarai zvenyu pasi. Inoimba ndeyaMwari. Hallelujah. Haisi yemunhu. Saka mauya kuimba yaJehovha. Hallelujah. Don't feel uncomfortable. Don't feel to be a visitor. Feel that you belong. Hallelujah. Because you belong to Christ. Hallelujah. Totenda Mwari. Asi tokukurumidza mangwana nano, tokukurumidza kuti baba vari rimwe basa rokuita kumberi. Asi vangaindika vasina kutaura shoko kwatiri. Saka tokukurumidza kuti tivape nguva zvese zvikwani imomo. Hallelujah. Saka regai ndikukumbira nokukurumidza. Titore love offering yedu. Hallelujah. Chikumbira baba. Kwaya uyai mungobva mangatora nguva, mungobva mangoimba. Nokukurumidza tingotora a love offering yedu, tingokumbira maimvangeri maimanire vangonamata vachingotenda Mwari nezvipo zvetiri kuzouya nazvo pamberi paJehovha. Hallelujah. Tinokupai mbiri nokuti makatendeka. Tinotenda nenguva yamatiwanisa. Kekare yekupa kwamuri Mwari. Iyemi Jehovha munopa. Ndimi munotipa kuti tigozodzosera kwamuri. Baba tinokutendai. Vana venyu kana tatambanudzira maoko. Shoko renyu riri chipavhuriro chakodzwa. Tinotarisira kubva kwamuri Mwari. Mudiridziri uchadiridzirwawo. Baba tinotarisira kubva kwamuri Mwari. Zvatakutambanudza baba. Hatitambanudziri kuvanhu. Tinotambanudza takaisa meso edu kwamuri. Mangwanani anotigonesei Mwari. Muropafadze nekukomborera kupa kwedu. Muzita raIshe wedu Jesu. Amen. Ngatipei bountifully. Hallelujah. If there is any other person unokwanisa kupa chipo chakanaka ndi Mwari. Hallelujah. Ipa Mwari chipo chakanaka. Hallelujah. Baba vedu vedenga tose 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 Baba vedu vedenga Mwari baba Mwari baba Mwari baba Mwari baba Elohim,
bakatane. Elo ila masa bakatane. Elo ila masa bakatane. With the gates open wide, with the close of life long dreary day. Meet you in the morning, meet you in the morning. How do you do? How do you do? Sit down by the river. Sit down by the river, rapture, oh, the acquaintance with you. Know me in the morning, know me in the morning. Smiles that I wear, smiles that I wear. Meet you in the morning, meet you in the morning. City, city built that city built for swear. I will meet you in the morning in the sweet by and by, and exchange the old cross for a crown. There will be no disappointments and no boat shall die. In the lane where life's sun goes down. Meet you in the morning, meet you in the morning. How do you do? How do you do? Sit down by the river, sit down by the river, rapture. All the acquaintance renew. Know me in the morning, know me in the morning. Smiles that I wear, smiles that I wear. Meet you in the morning, meet you in the morning. City, city built
acquaintance renew. Know me in the morning. Know me in the morning. Smiles that I wear. Smiles that I wear. Me too in the morning. Me too in the morning. City built God, city built for swear. Gataombere maoko. Gataombere maoko. Itemalami. Itemalami. Lanyuka nalo. Digelendu misweni. Thank you kwaya, ngativaombere maoko. Ameno kana manzwa anga chiimbwa hapa. But ndambotora time yangu mateerera. Plus ndazoona anyorwa hapo ndikati it's a very beautiful song. So I don't know whether we'll mix in the morning or vamwe muchasara. Hallelujah. It depends on you. Tikoseka zvangu, but it depends on you. Ikuti tikuzosangana here kusiti uku kana kuti uchasara zvangu uri panapa. Hallelujah. Toda kugamushira mai vedu, patagamushira baba nevamwe vese havana kunge varipo, ngatigamushira mai vedu. Hallelujah. Hallelujah. Tokugamushira mai. We love you, mama. Tinoziva basa ramunoita kuti rakakura. In any case, they say that behind a successful man, there's a strong woman. Hallelujah. Saka tinoziva kuti mai vanoita basa guru. Hallelujah. Toda kukumbira kukurumidza baba mutya, our secretary ngatiomberei maoko achiuya. Quickly vatipe zviziviso zvemusha. Hallelujah. Hallelujah. Maita basa such God.